Hello? Sisimele. Ndadzoka ndatosvika paFacebook muri online ndo pandati Sisimele ndauya muna kundiona ndauya. Safanya kwa tsara moto zotobva wapinda Facebook. Ma? Fanya kwa leta moto zotobva wapinda Facebook. Ko datare ku Facebook yori kuri wane ipiwe. Nipamba tanga tine wifi yanga tinayo. Inobhadhara musi wa 25. Usaka izvo zvive yakabhata kwayo. Yanga 25 anga asati akwana. Alright, saka iwewe my dear, murume wako anapinda January, inda uchiya pano chinyepa iwe. Hadi murume wako akaenda muna December, muna November. November kupi Sisimele, murume akaenda January achiti ari kuenda kubasa. November ana kuya kana kumba painzi ari kufana kuita off pachona ndo pasina kuya kumba. November upi murume wangu anapobvira adzoka pamba. Pawakarohwa nemurume TikTok ndirini. Igore rakapera paseri iri nawe yekuti ndataura kuti handina chikafu akanditi wai uri kutaura zvokuti vanhu havana chikafu inyaya yegore rakatopera paseri chero makabvunza ani nyaya iyoyo hama dzake dzikagadzirisa. Ndipo kanamba dzemurume wako ndakuisire kuinbox panapa. Nai Sisimele, munhu anogoti murume wangu akaenda November kana izvezvi makabvunza vanhu andogara kana muchida ndokupai adresi kana N1 wamunofungidzira auya abvunze payadhi pandinogara kuti murume uyu akaenda rini. January murume ndo paakaenda Sisimele. January February aifanira kutoya kuofu muna October ndo paifanira kuya kuofu. Hakuna basa rakadaro mumina wangu, hakuna basa rakadaro, hakuna company yakadaro yekuti inotumira munhu kubasa January yozoti inoenda kuofu October azviko. Hakuna zvakadaro, mutemo chaiwo utobvuma. Right, mubvunze Sisimele nyange makamuedza panapa mumubvunzewo kuti kumba kwako kapesa unoraramba rini mubvunzei. Aiwa kuraramba ake anogona kuva asingarari mumba asi kumba achiuya nokuti hakuna munhu anonzi inoita off after 9 months. Hakuna. Ndotorevesa Sisimele hana kuya pamba paifanira kuita off muna October ndo paakaregedza kuuya. Ndikaenda kubasa kwake vakataura kuti vakatarisa pagedhi vakati uyu munhu akasaina off. Kana murungu wake ndine nhamba dzake Sisimele mogona kutofona kuvarungu vacho mubvunza kuti musi uyu ndakuenda kubasa here ndikanobvunza. Ndikaenda kubasa kwake achitumira magirlfriends ake nana mukoma wake vachindisendera mameseji iye murume uyu. Kuenda kubasa wakainda handisi kuzviramba. Chandiri kuramba ndechekuti hakuna company inoti munhu kubasa after 9 months china unoita off after 9 months azviko. Hakuna company yakadaro. Handizozve zvangu ndosandari kupai nhamba kuti mumubvunze kuti munoshanda sei pabasa penyu munoita off ngwera. Namba yawandipa haitoiti. Namba yawandipa haiti. Sisimele namba yake itori paWhatsApp izvezvi 074. Kuwe paWhatsApp iripo. But haiti nakwisa message haina kana tombovhira itombotika kana katu. Saka tiyazi kuti ndiyo yakushandisa kuti angobva pasi akasiya iyo iramba. Angochinja line. Atiyazi. Angatori online achitaura apa angatori online. Angatori online pandamuti ininda Sisimele nya izi tsvage akati okay angari kunguva apedza reke nditarise kune foni yemwana yaanokommunicata naye. Angatori online. Nditrai. Angatori online manje na 437. Na 437 angatori. Right. Bata wakadaro. Madame Sisimele muri sei? ndiri itaura hakuna yaripo. My sister makadiko kuseruko. Tiri kwedu makadiwa. Tinosimba chose. Ndimi makambouya kulive yeku TikTok kwa Captain handiti? Gore rakapera. I'm not talking of gore rakapera. Amusimi muno murume anoshanda kumatracks kuHendrick and something. Ndiyo Ndiye. Saka why muri kuti gore rakapera naye my sister kungotaura chokwadi zvinei? Hamuna kuya 2-3 weeks ago muchitaura nyaya yenyu then a few days ago last week mukapinza Captain busy muchivakumbira kuti murume wenyu ari kuda kudzoka kumba but ari kuti Captain ngavadhilise malive ese hamusimi mimi. Right, ndikuudze madha ipapo. Aiwa, mira ipapo. Hold on. Why muri kunyepa kuti makaenda kwa Captain last year in the first place?
last year ndo pandakaenda kwacaptain ndichitaura ndichitanga kutaura captain. My sister, don't do that. My sister, don't do that. Don't do that. Aiwa, my sister Musadaro. Aiwa, Musadaro, my sister. That was 3 weeks ago. Sisimeli vari kwa captain maya. Vakauya vakabata koko yanga yakaiswa mushonga vachiti vada kuzviuraya nevana. Hausiriwe here. Hausiriwe here. Wakabata zvigubhu zvekoku uchiti uda kuzviuraya nevana 3 weeks ago, not last year. Asati apinda muna 2026 tichiri muna 2025. Hausiriwe here. Iwe my sister Musadaro imimi. Musadaro, my sister. Aiwa Musadaro, my sister. Don't do that. Don't do that. Saka inini ndingafembere kunoshanda murume wako, ndingafembere basa rinoitwa nemurume wako, ndingafembere vana vauinavo. Nekampani inoshandwa nemurume wako. Saka imimi zvamauya panapa nditi ini ndiri kuudza Sisimeli matangira akaita nyaya. Saka imimi muri kuti kudii? Ndiri kuyemba ndabvunza kuti hamusiri imi manga muri kwacaptain here mukati last year, but you are lying. That was 3 weeks ago. Then last week you came back mukatofonerwa palive nacaptain muchiti murume wenyu ada kudzoka kumba, but ari kuti hakwanisi kudzoka kana malive asina kudelitwa. Hamusi makabata zvigubhu zvekuti muchida kuzviuraya nevana makaisa mushonga wemakonzeni. Mother, taitaura kuseri na captain. Ina captain tagara what you don't know is captain akakufonerai ari palive. Ndosaka ndichiziva zvamakanga muchitaura because he was live. Imi maifunga kuti ari kuseri but anga ari palive. Inini alright izvo zvokuti ari kuseri zvokuti akaudza vanhu nyaya dzacho boss ina ndambomuudza kuti aende live achitaura nyaya yo boss ini ndakamuudza nyaya zvandikusangana nazvo nyaya last year iri nyaya makauya nayo 3 weeks ago. 3 weeks ago. Asi zvinhu zvelast year. Bada, nyaya iyi 3 weeks dzamatozvoziva ka. Nyaya yakabvira kudhara haina kutangira yakabvira kudhara zvamabasa. Ini ndati handina kuti nyaya yakabvira rini. Ndati hamusi makanga muri kwacaptain 3 weeks ago here. Then last week mukadzoka muchipa captain pressure kuti murume wangu ada kudzoka kumba but ati haadzoki kumba kana live isina kudelitwa. Muri paphone call. Murume wenyu akafonerwawo futi nemwe shamwari yenyu aivepo kukataurwa nyaya iyoyo. Imi mukanzi dzokai muye mukumbire vanhu kuti vadelete live iyoyo, hamuna kuuya, hamuna kuzombobatika. Asi muri kundirambira kuti hamusirimi. Muri kuramba zvakare kuti hamusiri makauya makabata koko yamaiti maisa mushonga muda kuuraya, muda kuzviuraya nevana. Murikudhila nemunhu arikutodawo zvake zvaari kuda but ane nyaya hobo. Murume wacho mukamubata muchanzwa zvakawanda. Murume wacho akataura zvakawanda uku. Thank you Sisimeli Baba. Akatichida Sylvia. Because number yake haisitopinda. Akati kudii murume. Namba yake yaanopa yemurume wacho haipindi, inopinda. Saka manje kana chiti panamba isingapindira tongomubata nenamba ipi? Sisimeli namba yandiri kukupai ndo yake nemurumbonye yakabvira last year chichigadziriswa nacaptain. Captain aichigadziriswa pa last year. Achingotaura nyaya everyday tinototaura captain achibvunza kuti nyaya iyi yakamira sei yakadai, ndichimutaurira zuva nezuva kuti zvakati zviri kuitika. Captain musuna akandifonera futi anongofona everyday chitaura achibvunza kuti nyaya iyi. Saka kana nyaya yakadai toita sei? Captain kwete kuti ndazoenda ndinoti hanzi izvezvi nyaya iyi haina kutanga izvezvi Sisimeli. Yabvira iri tambo kubva kudhara. Handisi kuzviramba but DQ akubvunza bvunzo risimbi kuti hamusimi here makaenda kwacaptain 3 weeks ago nemurume achienda kwaHendricks wati mukati ndini and murume achienda kwaHendricks achadida kuenda 3 weeks ago ndakaenda last year. Hano mukona kuti patove nematrades enhema kudhara. Isu pano kana zvatongodai so hatichatobatsiri. Kana patove zvenhema kudai so totomirira murume wako iyoyo auye tizotangira ipapo because yenje tove nemaburi. Handona taneta takatedza ndichakatanga taneta kujutiwa nevanhu pano. Tombomirira murume wako kana azouya totangira ipapo. Kana ndamubata totangira ipapo. Zvaizvozvi sorry my dear. Sorry yako. Alright. Iri kutoringa neimwe foni WhatsApp ko. Maybe uri kufona hako pane dzimwe nhamba dzawandipai nadziti. Inhamba dzandakupa idzodzo ndizame imwe yacho yanombozama nditsvake imwe yaimbozama yaimboshandisa kana akadzima nditsvake. Kunyazi kuramba Sisimeli nyaya yakabvira kudhara. Kwacaptain munhu anototaura naye achitobvunza kuti zvakamira sei, muri kuita sei nenyaya iyi. Kwete kuti ndeti chitichi mubvunze even murume wacho murege nditsvage nhamba dzachimunyaso munhu wega achitaura.
kana atipa namba dzemurume dzinobatika totangirapo zvazvino patoti nemaburiburi yakutotinetsei kana tombobata murume wozotiudza murume tohotangira ipapo because murume anogona kuya panotaura ndikuti I'm doing everything for munhu uyu. Kwese itisimele anga chikurambota anga asingete chinhu iye zvaanga achiita chinhu problem yakatanga ipa akarega kuuya apo nguva ene hasi kumbouta anga asingate chinhu simele zvinhu zvese anga achiita mune zvakanaka tichiwirirana nyaya yakatanga paakanzi ari kuenda kuofo ndo paasina kuya pano ndikaenda kubasa vakati munhu uyu haapo ndo pandakatanga kuudza ndicaptain nyaya tichitaura nyaya iyi. No problem. Saka kana murume wako azowana namba dzinopinda uzondibata naizvozvo rega timboita nyaya dziri serious handiti Zama idzi 064 sisimele. Dzinyore. All right. 064 51 4110. Idzo ndasenda namba idzi. Manje idzi hadzina WhatsApp guys. Idzi hadzina WhatsApp. Hadzina WhatsApp ndo dzaimboshandisa anenge akatisala line chete mufoni make. Right, hadzina line tozomira WhatsApp ine one tick pamwe chata two tick kana wamona online unudza kuti munhu enda mona online ndotangira ipapo zvazvino ine one tick. All right, kana uri online ndokuudzai. All right. Kuri kumuona sei uchiti wakablock? Ndoona nefoni yemwana yaanenge achikomunicata naye. Kupa waitengesa masofa wakazotengwa here? Ma? Wakambouya uchitengesa masofa pana pakazotengwa here? Masofa? Andambotengesa masofa, chandiri kutengesa ifridge nemeshini. Wakambouya kwandiri uchitengesa masofa inini chai. Wakambouya kwandiri uchitengesa masofa uchiti 6,500 rand muna June. Akatorwa. Sakatengwa. Saka iripo rega tikana yazopinda namba uzondibata. All right. Aya, asina sitogara pano guys. Yeah. Pano tigere pana. Sina ndikwaza mangana zvino mangana ndikuinda. Yakuyengodo. Hello dear, how are you? I'm very right hangu ndingadii. Right, hapana asi I know kuti zvino kumwa panzvimbo yakadzikama manje. Ndati kuda kuti tinzwe nyaya yako ufambe neyo utiudze kuti chii chakaitika zvakatanga sei nyaya yese from scratch totangira ipapo. All right. Chakaitika. Inini ndichitanga kuenda kuSouth Africa. Ndakasiya ndine mwana wanu muti. Because akutotina 19 muna January. Ndamusiya namai vangu tikagara simudokei vachitomboya kuholiday nini. Ndobva ndazororwa pandaita mwana wechi2 ari kusvika 11. Pamwana wechi2 apa pandakasiyana nemurume ex-husband yangu ndiyakatoenda nemwana kuZimbabwe kunosiya mama tichimboshanda. Achitotumira mari every month kuzodzimarawo angonoti mai vangu vacho havasi reciprocating plus isusu takakura nasingle mother chete. Mai vangu vasatomboda anoti kuti baba vangu vasvika. Remember musi baba vangu vakambouya vakanamita kana kutiona vakagumira pagate. So I think mama vangu havana kuheal from that bitterness. And not only to me but even kuma family members avo, my sisters avo nemabrother avo vanotombonongoitiranawo tunhu. Saka ndakavapira nyaya sometime back ndikati nyaya ndo inonetsa. Ende kuda kuti utumire mari vanoramba kana kuda kusanoitora kana kudisha zvekuti asi vanofamba vachitonawana ndichengete. Saka hama dzavo ndakaziva kuti aiwa iwe kana vachikuti handichengete mwana. Ko munhu unochengeta mwana wemunhu asingachengeti ngavati kanditore vana vangu kana ndisingachengeti. Hama dzikati that's a good idea. Mai guru vangu vamwe vari kugweru mukoma wavo nemina wamubva wandibatsira mbada anotora vana last year but 1. Pandaya nawo kuSouth Africa. Ndobva taita senge taakunzwisisana she complied. Ndakafunga kuti pamwe tadi zvaright ndakushigara nevana. Ndichitovati vafonerewo ndichitofona ini ndichivataura nevazukuru nini. Ndichitonga kuti tiri right. Ndamboziva kuti munhu atinangana right yatamboita.
chiki papaya vakutuka hama dzavo mandi backstep chinonyaya haina kuzopera vana vazokumbira kuenda kuholiday ana manini vati ingoendesa vana vaenda kuholiday mudiki haana kuzombodzoka kana kundiudza vamwe niti haachadzoki ina handina kana kuzombotaura naye that's more than 2 years ago maitsisweli handina that's a year and some months ago handina kuzombototaura naye kana ukavati nitaura naye pafoni havadii havabvumi handina kuzomboita contact nemwana wangu muhombo ndiye atotiwo pakaenda kuholiday ndongopota achitaura nemudiki ndichidii saka now amambadza saka anyway things went down for my business in South Africa this year zvinhu zvakadhakwa zvekudhakwa zveya akaona ndatanga kudzidzira kutrade saka I went down financially zvekutodaro chaizvo zvekutotadza kubhadhira marenti kwaiva neshop yangu chaiyo zvekutomboitira kumba kudii kusvikira ndaudzwa maina kuti things I can't cope anymore vandikayobati kumba kumacheko hakuna munhu kungogara vashandi why don't you go there because as a family tachodawo munhu wekumba anoenda ikoko usupporting anoita maproject eni alright ndauya kuno ndangonyarara mai vaya vatanga kucomplaina akangoya haataure neni ndezvakati hapana relationship ndaudza hama dzacho kati aingotaura navo saka kwandakaita navo zvisinewo mwana akabva andivhurira ndakutotrade account yangu yane 3000 US last week account yane 3000 US saka ndiri kuno kuSouth Africa because ini passport yangu yaexpire nditoshandisa madocuments emwana wangu saka aiona zvese maemail nini ngava uchiudze mwana wangu kuti aiwa ivharise apa mwana uyo ari kufanira kuenda kuvarsity because mainini vangu vati tinobatsira kuti kana wauya tokubatsira vachiti even university tochikubatsirawo zvinhu zvireruke since wauya kumba ndobva ndationa zvino inini tata tochichinjana maini taiwa ngaachiende paMSV pakachipa ini ndochitangawo zvekuita maprojects huku kana tichi kunoku sinzi ndaakuZimbabwe uya mwana vari kuti vari kusvotesa inini vavharisa ndopandakati kuna mai vangu onai vanhu vachamuda kubatsira havabatsike orit saka nyaya yemwana yekutoradza kuti mwana mudiki uyo handichafe ndakatomuona ndopokazi aiwa dai wambotsvaga kana kubatsirwa kana vanhu mutemo kana kudii saka ndakamboenda kupolice station yekunokwaniri vakati aiwa zvachida uri kuchitumbuza police station waita kure apa pavari kugara izvozvi kutaura kunokugara mai vangu mwana wangu handiri kwaziva handiresi yepo chahandina handitozoda kugara kune vana vangu saka ndakazongopiwawo nhamba yomwe social worker but akandipa lawyer kumarondo ataona lawyer anozoita izvozvo but lawyer wacho akati ndiri paholiday tozodzokera kuna January watopedza muripo saka iwe watakangwari kuna mai vako webhenda uende kuna mai vako kunoona vanhu kuenda ndaenda but handiti kuna South Africa wende every time ndaenda once a year also uchitoita abodi nevanhu everything seemed okay vana vachitokombekera ndokusvika vananyama dzavo vachiti mufundisi wavo uyu mufundisi anenge ana magaya ndo zvandakarambira kuita kuti ndanaye ani mana amboshanda kwamagaya mufundisi uya akatanga kufonera achidididi andobva ndangomubhloka kufaswa ndakailaro akudza mai vangu kuti hanzi mwana wenyu aenda mari but anoshandiswa nevarume like hanzi anoroya chichichi if it's not only did she say that about me hama dzavo saka ndobva vatombotibhloka tese inini nemasista avo tese takatombobhlokwa tese no one she was not talking to anyone wati festival yakwenda vakona vakande 19 saka mwana 19 years akufurirwa namupewa zitauri namai vako ndo kutonzi blokesa 3000 yakabva kublokesa ene ndakaenda kutotsvaga masiti nanonomutisidzira kuti tibudise mariyo zvisina yakabva yablokesa tisatadaro ndandatowana munhu angatoti anoda kuzviita ndichoti atikabudisa mariyo ndokupawo something saka ino zvino ndakazoti aiwa inini handina problem yekuti kana kuti vhasiti kana ti pamariyo ngadanga nemusoro ngadaaziva kuti pamwe aizoendawo kuchikoro ndeipapo saka handichaiti kudaro saka chii my mother has been telling my kids against me ndo chokwadi chaicho yes nomai vake vari kutsenana kana kuagensi sara kwaita akasiya vana achienda kuSouth Africa kudhara aitumira mari chikafu asi vana vazosvika pangoti mai vasvika pangoti mai vake havachafa ngokuona vana saka izvosvuka kuna kumba kwenyu vanodii mai vako handisi kuzvakati vari kugara kupi
Saka uchinogara mai vako sorei. Ngotomboenda. Handisi kutoziva kuti arikugara kune vanangu. Handisi kutoziva kuti arikugara. Asi ari muMharare umu. Ndomozvari vari muchitungiza kuB, but kuti nditi adresi yepo handina. Ko vananodzidza kupi? Handiti mudiki ndivo vangatoziva kwaanodzidza. Chikoro zita racho ndoriziva, but kachikoro kavo kasinge kasitombori registered kanonzi Rose of Sharon muchitungiza imomo. Kachikoro kepanda. Kanenge kasitombori registered futi. Kuti panato mudzidzi waSouth Africa ikuenda kuchikoro chisiri nani. Saka utodzidzwa kuchikoro asi mai vako vari kurenda. Hapasi pamba kwavo. It's not his end. Hapasi pavo. Kwataigara even kwataigara kuA kwacho imba yemunina wavo. Saka vakabva pamunina wavo vakaenda kupi vakaenda kupi? Munina wavo ndiye akati mai vako havandibhadhare kana renti kana chii. State yaimba yacho ndakuvati vambonotsvaga pamwe. Saka iye munina vane imba kuB, not sure kuti vakaenda kuB komunina wavo here kana pane pavamwe pavari kugara. Ipapo handisi sure. Ukabvunza munina wako mainini vangu vasati vavati vabve vakatondiudza kuti sho ini ndasvika pakuti ndichiti mai vako vambodi vasuduruke bhosi imba idzi ndakanga ndakadzitengawo ndichiti semunhu ari kushanda kunana UK kwadhakwa uku tikazoda kuritaya towana sekuita but mai vako mari yerenti havandipi kwandiri kuno kumacheki vakavakirwa mazumba anopinda hukuma 1500 vakatengwa masolar fridge vakaiswa solar hapana huku dzikatengwa hapana musendi rakaona mainini vangu on top of that pakatengeswa mombe 16 namai vangu zvisina wani kukati vatombosvika pakusataudzana zvichacho kuti munin'ina akavharwa nemukomo but izozvadza hatisi nyaya dzandikurira saka mainini vangu vakatoneta nenyaya dzamai vangu zvokuti ndo vakatonditi kana uchitongokwanisa kuenda kukoti tongoita zvaunokwanisa kuita because on this one isusu we don't think there's much you can do now. So then I thought about the governor of America, Sacramento, because it's the full knowledge shoma about another. Munoza apa handiri ndaimbotama dziri kubatsira ndopandakavati kana ivo vachifira kuti handisi kuchengeta enough ngavandipeka vana vangu ndigare nayo ndopandanovatora then she took them back by force again. Vakavatora neforce vanofika South Africa. Andipo ndakavaendesa kuholiday ndopavasina kuzombovadzora ndokutama. Kwaiwa idzodzisa vana holiday shure uchizati mai vako vanonetsa nevana ava sei? Handiti hama dzavo futi dzakabva dzati mai havanzwaro tivaregererawo at least tese naivo hama dzavo vakafunga kuti kungoenda kuholiday nekudzoka. She was acting like she has changed. Zvokuti munhu wese was convinced kuti vana vari kungoenda kuholiday vachidzoka. Saka vanongori nevana vako chete havana mumwe munhu vanogara naye kana hama dzavo dzacho hadzitombonorare ikoko. Zvokuti maiguru vangu ndandakatombovakumbira kuti vanotora vana paholiday vaende navo kugwero vakanga vabvuma zvavo but now after izvi zvekuzoti mwana mombo zvaakazoitawo vainovatora papi vana vainovatora papi vana vainovatora papi vana handitakaura nosangana mutauro handitanga vachitosangana mutauro kumabhazi. Vachibva panokwirwa mabhazi ekuenda kugweru kuna foto vachinotora vana vanenge vatinosangana navo pamabhazi. Saka hakuna kana hama 1 kuza panogara mai kana 1? I think vanoziva but sevanhu vakaedza maoko but zvinhu zvekuti kana mapurisa anokunotsvaga pawana kupatsvaga zvako kunonzi time to look for it handifunge kuti pane panoshaira plus vanoita primary school kavo kakasiri registered apo kana ungotsvaga munhu anofona achibvunza nzvimbo yekuchikoro chaivo. Wakadi kudaro kuti ubva waende nepolisi papo unokwanisa kutora vanhu? Inozvo ndakazvifunga but also pandakazoadvaiswa nomumwe kuti vakaramba navo vana vachona you can't do anything unenge ufanira kudzokera kukoti. Havana kuti vana vako vana vako vandipe mari vana
vanogona kuramba vanogona kuramba navo vobva kuti vana ava kana vanga vachiabhiswa kana chatongonye hanzi vanounana kuramba kuvhurira mapurisa kanodii mapurisa ndo akatondaro kuti the way your mother is sounding munhu anounoramba chaivo nevana saka apa zvatinofanira kusaka ndakapiwa maloya children rights activities ndo vakanditi ndo vangatokubatsira kuti vakada kuramba vanobva vatosungwa because kana usina mutemo uri kukubheka vakada kuramba nawo unoita sei kana kusvika voti hatipo togona kutaura una mai ava deshore. I don't mind, Sis Mary. Maybe you can start by doing that. You said the wrong number. Ngokupai number. You said the number. Imutaura nawo toni. All right. Kana number. Let's hear. Because the lawyer wakataka kuenda pari. Kuti reason yavo chachayo ndechi ndotangira ipapo. Because like I'm saying kuti chero zvikanda handishengete vana ipapapa kana hembe dzeChristmas vakaramba kuti ndivatumire mari. She's done that before nakudhara. And hama dzava is full away. This time pandaizvita ndaitengeta proof. Kuitira kuti kana ndakufambira nyaya idzi. Because last time pandaimbo vatumira mari dzemukuru vasinganotora kusvika dzadzoswa. Ndaizoshaya proof yekuti ndakanga ndisina mari because ndainga nomukuru akazovharwa pandakarasa ID passport kuSouth Africa. Saka ndakushandisa vanhu wati wekufa ndaitombotumira mari kuti vanotora kushop kwaWatson. Watson uya aingozvida paFacebook uya. Aiva neshop mutauni saka vaimisira mari Watson Flex munyaka aiva neshop mutauni yekuti vaimisira mari muakaunti yake kuSouth Africa. Munhu wakopiwa mari kuZimbabwe. Handiti aigara achitenga zvinhu. Saka vaimisira mari muakaunti yako yekuSouth Africa. Ivo unopiwa ipapo. Vamwe vakatozonetsera naWatson wacho. Vaira ndichakashandisirwa Watson. Saka nanda kungotiwo pano ndikawana uno ndikashandisa uno ati vanhu vanoita zvekutindirwa mari muno vakawawanda. Saka vari kuita mari kama yako kuZimbabwe. Vanoramba vachiramba mari yakutumira iwewe. Chavanga vachimboita penge pavakatengesa mombe dzese 16 apa vakasiyavo shoma. Vakaudza hama dzavo kuti ndatengesa mombe kuti ndiwane mari yekuchengeta vana. Ndopatakati nehama dzavo kuti kana vachikudzera vasvika pakutengesa mombe kuti vachengete vana vamwe ndiri mupenyu ndisina kufa vachiti handisi kuchengeta ko ngavandipeka vana vangu vaona kuti vanorara nenzara here. Ini ndaitofamba nemota kuSouth Africa zvisinodinga maizvizivana waitoenayo kuti ndinoatishetati zvakatozodhakwa zvava kuti ndaitofamba nemota kuSouth Africa kuita down kwandiri kurapa business ka ndezvekuti kana vaimbobata 100,000 pamwedzi kana kubata 30 yesu unokwanisa kuramba uchirarama but it's no longer the same. Yeah, of course. Kuramba ndichirarama zvekushingira South Africa ndaikona kuramba ndichishingirira pandakazofunga kuti hona tine plot kuno ene hama dzavo ridziwe plot anovasekuru vangu hanzvadzi yamai yangu akati ina handisadzoki kuZimbabwe go tikuda munhu anoita maprojects maini wangu ane imwe sabhuku diura kudombo svavo pakati ndikuri kugara mukomana anongochengeta pamba do projects will support you. Nokuti taitofanira kunge ndichonge ndichitanga maproject pandakasvika ndimbogadzirisa nyaya iyi because it's pointless kuti ndiri kugara muZimbabwe vana vangu vari muHarare umo. I'm less than 50 kilometers from Harare but handikwanisi kana kutaura navo. And kana dai vaida kugara navo inini handisina problem. But problem yandina ndeyekuti kuudza vana vangu zvaitaurwa nehama dzavo dzakambovatsiura. Kuudza mai vako kuti handina mfundiso kuti mai vako muroi. Mai vako vanoroya. Ndozvinhu zvakatanga ndipo ndakatanga kunetsana nawe ipapo ndakatanga kuzova confront kuti inini handina hama yenyu yakambondiudza kuti mazodai even nyaya idzodzi dziri kuitika idzodzi hama dzavo dzacho yes dzinozosvika pakuzondiudza avoga but they try kuumbiridza. Even pakatengesewo mamombe namai vangu vakasvika pakusatadzana nehama dzavo ka ndakatozvinzwa neguwa kwete kuti hama dzavo ndo dzakavapainta bed kwandiri no. In as much as vaisatotaudzana nehama dzavo because mombe ndedzehadzvadzi yavo dzavakatengesa asingazvizivi vakangozvitengesa vakanyarara akazozviziva iye muridzi wemombe paakada kutengesa dzimwe mombe. Sekuru vangu Elton Mangoma wembo MP vachiuya abva kufamba kwake achiuya kuti achitore mombe wanikwe mombe hakuna akatoenda nekumafuro kunofurwa mombe kati muri kundiudza kuti kudii kwepo apo ndiri kune vashandi chete vanenge vachimbozei kwakandikuwasungisa dzemudanga
chiri panamba yamai unosoti wai vari kuramba nevana. alright regai ndichikupei ndakukata Alright, go. Senda. alright Ukaitirwe mai vatipe namba 10 kuti vanoramba nevana vemunhu kuti zvaita sei. Zvaita sei. Paine 1 tick. Kune 1 tick. Apa mai vake namba mai vake ne 1 tick. Tita sei mama vane 1 tick. South Africa yadhakwa. Vana shoreni vadzokera kunogara kumuzimbabwe umani. Yadhakwa. Ungakuita mari shoreni pazimbabwe. South Africa. Haipindi. Let's go to how many network. Haisi namba yamai vake. Namba yamai vake is not going through. Saka ndotovatsvaga. Ndomirira gaisisa ndavasenda paWhatsApp. Ndakuchimirira kuti vandipindure tigotaura navo. Ndakuchimirira kuti vachipindura mai ava tigotaura navo. Tomboisiya iri pamwe inogona kupinda. Right. Hata mabaita imwe nyaya yapinda. Handika yashoreni tamboisa pasaiti because mai ndikufana direct haisi kupinda. Ndaisa message ine 1 tick. Tombovamirira takadaro. Pavanongopinda chete tobva tasimudza regai timbopinza vamwe nenyaya yavo. Hello. Timeli. Kona muri sei? Muri sei? Tiri right. Taura nyaya yenyu mutange dzimwa vekutanga. Handika tinyatsonzwa. Alright. Okay. Ini nyaya yangu sisima ndaida kundibatsira ndine mumwe mukomana in fact takakura tese but takazongosiyana through zvekuti amabva takadzidza pachikoro pamwe chete padazvo. Takadzidza pachikoro pamwe chete so taingoita zvezvongo tinotaura here and there tichishata tongomhoresanawo zvongoziva zvemunhu wekumusha. So muna February 14 February akabva anditi shamwari ndine madhira ndoita zvekugadzira mabeds saka ndaita dambudziko ndokudo undibatsire nemari. So ndakabva ndamuti inini handina mari ndogona kutsvaka hakuna here vanhu vanoita zvechimbadzwa unoziva. Ndakati handina vanhu vanoita zvechimbadzwa asi panapa ndine mari yandinayo inokwanisa kusvika 2000 ndoda kutumira mari mwana aida toregista mwana wangu ndiye mwana ari form 4 ndobva anditi chingondipa then Friday chache saka ndakamupa mari musi wa 14 February musi weValentine ndowandikapa murume wangu ndiye akanoenda kunoisa mari iyoyo natete eme masivanda munovaziva hanzvadzi yataiti murume wavo ndi mubamini wangu vakabva vaenda kunoisa mari yacho yese mbva vamuisira mari iyoyo. So ndakatarisira kuti after a week mari inenge yaita se yakadzoka. After a week ndobva adzoka nemareasons shamwari zvino zvinomira musha. Ndakakudza kuti mari yemwana here school fees ndokumbirawo kuti se udzose alright pawaiwana pacho ukasike wadzosa. Tapera mwedzi wapera second month yapera zvese
ndazomuisira message ndatozokonferenda umwe mukomana wekumusha waakadzidza naye ndikati ndokumbira utaure naye kuzanda zvekutengesa mota saka ndikamuti anozana naye vanzi munhu iyeye akatomboda umbuyewo kwandiri ada kuita madhiri ekukweta mari but rega ndizame kuti ase kutaura naye ndobva vataura naye ndobva ati mari yake ndikumisira manje tinge muna naApril ndotori nema-V11 manegrekini mamessages aitaura ndomuisira mhai manje mari yake ndodzosa aiwa ashishi yakandibatsira but ndakamubhenge ndakasungwa ndakadinidino kubotswana chichichi ndaitawo zvemachichichichi bopaipai ndabva ndamboitawo sekakunzwisiwo semunhu wekumusha unenge usingade kungoti ungotanga ngoharasa ndakatombomuudza kuti iwe ndakuendesa nyaya yako kufacebook because ndiri kuona kuti hausi kuda kundisoka ndaivanomira next week chaichaenda kuisira mari up to now from 14 February made up to now haasati andidzosera mari yangu saka ndiri kumuona aripo pafacebook ipapo ari kuposta kuti anoita zvemabeds every day anotoisa ukatomisira message inototika kuratidza kuti aiona ndotombomuzama kumboita izvo zvokumutetena kuti mari yangu yawakadya uchazviona haungadye mari yangu mahara just like that anongona kutoona message but haakupindura haakudai andoadvertisa zvinhu zvake every day pafacebook ipapo saka handiziva kuti mungandibatsirawo sei kukubatsira iwe kuti ko zvamunoziva kuti munotomuona vadingira kupolisi ini ndogara kucape town iye ari kuti anogara kujoburg sei maitemha kutora mari yenyu Cape Town komungopa munhu maitana naye nditori married ndakatoroorwa infact ndakatotangawo ndatovhunzawo murume wangu ndandoda kubatsirawo munhu mukomana wekumusha ari kuitawo bhizinesi rake ndokwanisawo here kuti ndimupe bhosi munhu wekuita se wokuziva kati is fine kana angoti ari kudzosa semunhu wekumusha zvezvo kuti unongochokotarasa kuti munhu wekumusha ari kuitawo bhizinesi kana munhu auya achidemba kuti ndaitawo problemu haungatadzewo kumubatsira pamwe inenge itoriwo problem ndisingatozive kuti anotoriwo nedambudziko saka 2000 rands era dzichii 1800 rands saka bedza anodzi ko munhu anyakaza mabedzi anonzi kwaramba anotoripo pafacebook anatoloka even profile pake ndikatombozama kutora mapika ake anonzi gift kwaramba andoadvertisa everyday anotozvita anotengesa mabeds imari hayo shoma but iri kundirwadza nenyaya yekuti pandakamupa ndaida totori kundiregistawo mwana wechikoro ende ndakamupawo ndichiti ndiri kubatsirawo munhu wekumusha watikakura tiri pamwe chete but handauziva hangu kuti achazoita moyo wakadai ndambozamawo kuendawo ndasingade kuuya naye direct kawani ndambozamawo kuendawo kuvanhu vanoziva tauraiwo naye pamwe anganzwisise but ndotoona kuti haasi kutonzwisisa chero ukatomisira message ucho ndakatombozama muthreatena kuti mari yangu yawakadya uchazodai but still unotoona anotoposta everyday anotoisa kana manhigirini ake mumamarketplace unotomona anotoisa mapost ko imimi vadi kumuedha pakodi yako riyo ini ndakameda athink pamwe because inini yangu haidaire ko yangu rega inimbozame kumuedha but hamene kuti zvinoita edha ichoni imwe yacho haichatori pawhatsapp yaimboshandisa rekaita yakanzi pambupedzi bamboo beds iyo ndeimwe yacho ari kuzvita anoti bamboo beds ndoyaroti atengesa mabeds yake chaimwe nhamba yaishandisa ine botswana nhamba isisvaka but anozvita anogara kujoburg omboshindoita madhiri kubosona atomboita zvekutamba bhora anotozikanwa panyaya dzekutamba bhora atombotambirawo matimu emuno muSouth Africa mahombe bamboo beds unoyewa seko bamboo yacho ukatoisa mameseji inototika anotooneka kuti mameseji anotika but inini handidaire chero kufacebook atoripo unotoenda kumessenger kufacebook anototika mameseji but haadaire ndiye akanzi bamboo beds and bedding Gauteng anosvita anotengesa akatosviti ndiri kuita mabhizinesi rebeds ine akandoitira mabhizinesi rebeds kujoburg alright tipenda ndakatione shamwari tisini yangu tinofanira hedu kuti tivanyanza zvikwere tichiwa palive handinyanza zvikwere ndinosunguya kuseri tongopostawo kuseri tinobvaya nenyaya yakati palive ipapapa kuti titaure zvemuno zvikwere ti palive unondipa namba dzake ndipe namba dzake
Okay, sister. Gift waramba bambubhedzi. Ukaona bambubhedzi inotobuda. Tipe namba. Tipe namba. Unotoita upe nenyaya dzacho. Right. Ngatimirire namba dzacho timbocheka mai vaLorraine vaShoreni touya here. Yeah. Yamai vaShoreni yaita double tick. Let's try. Hello. Hello? Makadi henyu mama. Makadini. Tiripo mama. Zita rangu ndinoitwa Sisimeli Diaries. Ndoziva kuti munogona kuva musingandisiyi. Mama ndauya kwamuri nokuzvininipisa nokuzvideredza nokuti muri mai vedu ende muri munhu mukuru. Tikutouyawo nerespect zvangu asi pane kani yakadiki ndandauyawo nako handisi kuti munonditendera kuti ndikataure. Taura ichinzwe. Alright. Ndandauyawo nenyaya yemwana yaShoreni. Ndo yandandauya nayo. Shoreni ari kutema kuti haachakwanisi kuona vana, makavhara vana kuti akwanise kuona vana. So even nekwamunotogara nevana hatozivi kuti unogarepi nevana. Saka ari kundishodzera kuti hanzi ndinoda kuona vana vangu but vana makandivharira kuti ndione vana handichakwanisi ndione vana. Saka ndangoti ndikatandadzwa kuna mama kuti ndichokwadi ndizvo here kana kuti hazvisi. Asi hachisi chokwadi. Alright. Ivi muri Shoreni. Ini ndinondisimeli Diaries brand nami ndiri mai vanoita zvemudzimba nokubatanidza mhuri. Philanthropist vanoita zvinhu zvakawanda wanda zvecommunity. So unondizivirawo iko. Asi pane nhamba iye afonerwa wani nesocial welfare kunzi ngaauye kunoti kurukuri. Nyaya yake ikatoisa kusocial welfare. Social welfare yamufonera nhasi. Kuti uya unokwanisa kuuya rini kunoti kurukuri nyaya yako. Akati inini I'll speak to you through my lawyers. Amene pamwe ndiri lawyers acho I don't know. Nema social worker. Ne anzoti ma NGOs. Pamwe ndiri ma NGOs acho. Ingawana aponerwa kuseri wani. Handisi NGO inditoriwo ndorareta site ndiri. Maifanirwa ku iye Shoreni wacho ngaaripe nhamba yaafonerwa nesocial welfare. Amutaure nesocial welfare. Because nyaya yake itori social. Tatoti huya. Because nyaya inokurukurwa from both sides. Side rake side rangu. Ndo zvinoita zvaneta kuti ndiuye because rake side ndariwaka asi renyu handina kuriwa ndosaka ndatoti rega ndiuye. Murimise mwana wenyu muri kunetsana naye? Muri kunetsana here nemwana? Inini handisi kunetsana naye but iye ndiye asingandidi. Inini I love him. Kumuchengetera vana. Kumuchengetera. It's a very long story mama. Kumuchengetera vana vake akaita mwana wekutanga akamuita in 2006. Mwana astasvika 2 years achingoita akandisira akaenda. Mwana ndikarera kubva pa 16 years ndakarera. I'm not even a single cent. Ndandina kana sweet yechimuti yandakadya from Shoreni. Chokwadi vachamutaura izvi. Zvese. Aiwa ndinobvunza hangu pakuti iye anoredzera kuti aichengeta vana vake every month achipa mari asi dzimwe mari maitoramba maitorega kutora kuti dziramba chidzokera. Sweet yechimuti munoiziva. Sweet yechimuti. Mukuru akapedza form 4 kundikaisa papo after all handisi kumunyema vana
ndakarambira kuti ndimupe mwana ndati come let's talk. Mwana wakabva kuSouth Africa, mwana mudiki uyu wakugeza motikari kuti wawane chekudya. Iye mwana mudiki ndiye akachema akayamba akandituka 2022. It's a long story, saka ndanga kuti ndaima muripo kuti ndauya naye mwana ageza motikari kugeza mota. Mwana musikana anga ine 10 years nehanzvadzi yake anga ine 17 kugeza mota kuti waone chikafu chekudya. Mwana akachema ari South Africa. Ndikati nenezva akafonera munin'ina wangu. Munin'ina wangu akanditi kana muda ndikupe namba yemunin'ina wangu izvezvi mutaure naye. Ndokubva ndati inini kunyange akandituka inini ndiri mai, mwana ndewangu, kubara ndekumwe. Anengati kuri wana wachitambudzika. Mwana ngaadini hake ngaadzoka. Handina kumutorera mwana by forcing. Mwana akatochema ari South Africa achiti ndinorohwa, ndakarohwa musoro nesimbi izvo ndine bandage. Manhere ega ega ndinorohwa. Atone trauma mwana iyeye. Akaya kunoka akuita weti zvokuti she was traumatized. Aibvunda ukangokudaidza zita so aisheka kutya. Ndobva ndati hazvina mhosva ngaadini. Akatora vana vake nega nyamvu. Ndipe yenyu mwana ndichengete. Ndiri kushamisika kuti ndiri kuramba nevana. Ndoramba nevana pakuita sei. Kubva mwana achizvarwa. Mwana iyeye she's 11 years musikana. Gore rakamuchengeta it's only 2023. Ende achisafa zvokusafa zvezve mwana iyeye. Ndiye mwana anonditaura kuti handisi kuramba naye. Ndisi kuramba nemwana iyeye. Ngaauye iyewo samafacts akapa. Inge samafacts angu apa. The court will decide for him. Inini uda kuti vana vadzidze nzira dzechikristu. I don't want them to be destroyed vari vadiki. The kind of life yanorarama anomuchengeta ane izvo zviso. KuSouth Africa akaita kwekutiza. Akanga atori mujeri ari kuSouth Africa. Ndokufonera vana maini. Inini akatona ndofunga kuti it's a non-starter. Because ndinanamuti live your own life. Unoenda ndoti kuchengeta vana vangu. Hauna kana fizi kana hembe kana chii pane chii zvese ndikuita vana vangu inini vari 2 vana ivo. Ndobva afona vana mainini ndiri mujeri. Handizoti nyaya dzakapinza mujeri ndedzei. Ndibhadharirei mari ndibude muno mujeri. Abuda mujeri akabva achitiza South Africa. Mwana wanga aripo, mwana wake anga ari kutauniti. Akambinga aenda kunoona mai wake kwawaigara. Anga mai vakati wakangobuda mumba imomo wakasiya zvinhu zvavo zvakadaro. Zvototi pamba ipo wakanga kupinda kune mwana akanga ari kuchikoro kuti toitei nezvamai wako. Wakati napa machandokwanisa kuita I'm just a border. Ndiri mwana mudiki kana mari yachitaura zvinhu. Akati ngoite kana vana kuti asangana vaita sei ndezvindezvi handizivi. Wana mai nini wakamukwidza basi kuuya kuno kuZimbabwe. Asvika muno muZimbabwe vapa mari vakati chienda kumusha nekuti nini anogara akandituka. Ndinoshama kuti musoro mwana ade zvakati dai aitomboongororwa zviri nani. Aripo here. Namukwidza izvozvo ndatovhunduka nezvo zvamukuronzeredzera mama. Ndoda kuti avepo titaure nyaya iyi kana muchizosangana kuti kumasocial workers musangana zvakanaka. Chorei ndina mama pano. Chandokukumbira chekutanga munin'ina. Tinoda panapa tinoshandisa respect wangu. Tinoshandisa respect mai mai anditika kana vari wrong vanongozodzaiwa apa vakoma vakakanganisawo anditika pauri wrong wotikuudza mama vari kushonangura side of the story vari kuti ini tinokuda nemwoyo wangu wese asi iwe ndosingandini ende vana handina kuramba nevana. Nhasi chaiye wareceiva phone call from masocial workers akuti uya tisangane titaure tigare pasari nyaya yevana hanzokati handiende I will talk to my lawyers. Inaona kundiudza. I think ndofuna pamwe ndakakanganwa. Pane munhu andifonera but haana kutaura kuti ndiani. Zvokuti tangotosevha name yake zvisina zita ndikati chatozoti tide fine. Waripo wachona piwa namba iyoyo muifone because pawafona chekutanga chawaita wati I am phoning from social welfare makoni. Ndiwe here chorei nokuda mwana ane 11 years salon. Ukati yes. Ini ndanzwa pakuti muri kuda mwana. Unless munozwa network inonetsa kuno kusei ipapo ndakaira foni kudhara but kuti nditozotanga kunzwa ndatanga kunzwa. Naishorei. Chandakakutadzira muupenyu hwangu chii? Ini ndinotoshuva kubvunza mubvunzewo. Unozvati tinoda shakavharisa $3,000. Ayo, chorei ona. Nhasi tiri kuda kugadzirisa relationship iyoyi. Mira. Nhasi toda kugadzirisa relationship iyoyi.
yamai nemwana toda kuigadzisa pano nokuti izvozvo you might find kuti muri kurwira zvinhu zvisina kana nebasa sezvidiki diki handika iwe choreni mama vabvunza mubvunzo davira handika iwe uzobvunzawo mama vari kuti ndakakutadzirei nai mwanangu inini chinondirwadza ndichoti chekuti pandinoshuwira kuti nditaure nevana ndofira kunge muri kushandisa vana kundiataka and I have heard from your sisters that you have told my children kuti makanzi namufundisi wenyu ndinoroya ndakambozviadresa pandakauya kuona maita tini mukaudza vana vangu kuti mai venyu vari kuvhura zvisingaiti kuSouth Africa uko. That is what you saka ndinozofunga kuti muchigara navo ipapapa what else are you telling them zvandisiri kunzwa mama vari kungwa ndokuzwa shorei akaenda akasiya mwana wake mukuru asati asvika 2 years asvika 1 year ndikati pane shorei akaenda akandinyepera kuti inini anga ari kuya Young Africa College achiita zvemacomputers akanditaura kuti mama ndati neYoung Africa ndinogona chaizvo saka inini vandiri vaopena branch kuMozambique ndanzi ndiende kunoticha ikoko inini nekuona upenyu kuti zviri kunetsa saka ukanga wasenza zvinondibatsira akandinyepera akaenda akandisiya nemwana ngafoni asingaita sei ndakaenda kuguko ndobva ndasvika maconditions acho anga asingatoiti immediately ndikaona kuti hapagariki ndobva ndadecida kuenda kuSouth Africa but ndakasvika ndichitotashanda mumba and I had to work my way up but when I worked my way up inga mama I got in touch and ndakatokudza kuti zvakuna kuzobudirira takatotambura zvingaite kuya ndikabva ndikauya kuSouth Africa and I started working my way up in South Africa. network yavandonetsa network inenge yadonetsa vanotsoka All right. because it's like kuiwaregere kuenda kumasocial workers naishorenti vankwavamevadeidzo kwandiri kwachoka ende futi nenyaya yekuti I have spoken to lawyers kwero ndaramba kuenda kuti ndingosumuka I don't know kuti who am I because munhu dai anditsanangura kuti tatamboswera tichigugula nemumwe mupurisa ari kunoko tichiti ngatigugulei anoshanda ofisi hapana chandanzwa tambosara nenhamba chete vankwataura kuti social services makoni dei vachikoenda kwasocial services makoni ikoko tatichitori tida kutozotsvaga nhamba dzekufona kuti tiverify kuti munhu ndiani remember I'm coming from South Africa handingotrust munhu nokuti afona plus kwekutanga kwacho handinonzwa kuti ati ndinani andibvunza mai vakosanzi vanokuda norei vanotokuda asi kuti vanotokutaura chokwadi checho chisingapusuka ini kana ndichikuda ndinofanira kukudza chokwadi handika mom loves you and she wishes to have a relationship newe handiona but iwe unenge unovapushira kure it's like you push her away but ivavo irini chani tiri kuita kuti ndichivapushira kure ndechekuti she has turned my kids against me how does she explain my son kuti andibloke 3000 ivo ndatombovati mama ndivati mungwari iburitswe because maitinai vanga vachifanira kubhadharira mwana she saying she's over womuti itai aburitse mari imimi vatombatsika nevana tichirespond andinokuscreenshotera imamessage andakavatumira ndikati mama chinibatsiraiwo imimi ndimune vana plus tinopakabva kuSouth Africa ndandatokunuku I did not get a chance yekuenda kumba kwandaigara ndaifunga kuti achasara nehanzvadzi yangu but hanzvadzi yangu akazoti handikwanisi ndobva tatoshamisika mainini vangu vakatoshaya kuti hanzvadzi yangu anga abvuma azochinja sei because ndisati ndauya that was something I needed to sort ngarai ndakazouya tinoavhara zvikuru saka maini vangu vakati no don't worry kuda kwashata anosara nani natino ndichingosvika kuno kusvikanzi kuda kwashata hazvichaite zvokuti inini namainini vangu takatofunga kuti mai vangu ndovaudza kuda kwasho kuti arambe but vari kutaura kuti mwana mudiki uyu ndiye akatotaura ega kuti nda kudzoka kumba because angapusuka motikari aine 10 years kuti vaone chikafu vanonyepa ndikauradza mapicha evana avari kuSouth Africa kurova kwangauta zvaitotaurwa nehamba dzavo vanonyepa Shalom aitokatosiya toti kushamwari dzake ndiri kudzoka ndakazongoti ende she did not tell me kuti mwana asi kudzoka ndangona tinoda achidzoka ega so she must kana vari kuda kuti tive nerelationship I can forgive kwatakakanganisirana but kana tichikumbirira mberi ngatitaurire chokwadi ndozvikuti handiti as long as vakadaro kwandiri hangu ngatiregerei ukama wacho she must not lie
even mainini mangu manava mari yekuti ndinovatora nekuajambisa mabhodha vakava vasina mapasipoti vakazi vaenda kuSouth Africa ndakanovajambisa bhodha vese tikabhadhara 9,000 kujamba bhodha mari iyo 9,000 yekuajambisa bhodha yakabva kumunyina wavo atitora vana zviri kuitika kuZimbabwe hazvisi kuita uku. Saka are you saying Shoreni ukuthi mai vanochengeta vana ndo vaiabhusa vana ndo vari kuramba futire vana vochembera kugara nambuya vochembera kugara nambuya kwavari kuabhuzwa ipapo handingazozive kuti chavakavaona. Hello mama. Hello. Yes mama. Wandifonera awo ndaikumbira kuti mwana waShoreni ari panapa ataure side rake. Yes. Zvinoita here. Thank you very much. Zvinoita. Shalom, I want you to say everything from the board. Inini wacha Shoreni chimbonyarara mwana taure. Let's hear from the child. Sisimeni apa ndisuda unyebera nyaya ndinotoikontinya nemutemo. Alright, cheka timbonzwa nyaya Shoreni ona hatisi kuda kushandisa ma-emotions wangu tinogadzisa nyaya. Let's not use emotions. Chirega Shalom ataure. Aiwa vachataura rega tinzwe chataura nako. Ende mwana watanga tii ari kumba kwavo. Alright, chirega timunzwe Shoreni chimbonyarara timunzwe mwana first. Shoreni chimbonyarara timunzwe mwana first then totendera ipapo. Shalom mwanangu uri sei? Tii achigara namwana anenge anzi ndinokuona zvisingaite ipapo. Chirega tinzwe Shoreni chirega tinzwe. Tererai mozondibedza. Alright, no problem. Alright, dona. Aiwa anonzwa taura Shalom. Hello Shalom muri right here. Ndiripo. Kuva patara mama pakauya kuno takakwitwa mukamushikashika katendeswa kubhodha tasvika pabhodha takabva taburutswa nekamushikashika padhuze nemusango patanzi tifambire musango imomo patapinda nemusango patafamba mafoni emunhu wese patorwa vaiswa mumwe bheg vaenda nekamushikashika keke kabva kaenda nekubhodha isi patapindiswa nemusango patafamba musango muyeme tagara about 12 am patanzi garai chimbogarai pasi munhu wese Papa takagara nechepadhuze neroad pasifamba kawanda papa tangopfura mota tichitakawanda patafamba nemauyu mota pazitangopinda 1 patanzi 1 dai mumauyu meme tatasvika patasvika kuSouth patisangogara namama December taitembetosvika patanzi mama bvazozvina matsukana zavo muna January ndakatanga ndiendeswa pachimwe chikoro chanchina masesemisichenzi sefigeng pandabviswa term 1 yapera pandaendeswa pachimwe chikoro term 2 chikoro chandikachipa muprovince kusaidi kwatigara mumidrand yese ndochachiri the cheapest school chachiri private school chiri Preston Bible school mama akatanga achimbobhadhara fees achibhadhara fees svika mama wasisi chabhadhare fees takuendo chikoro but havanoundiudza vakatonditumira tsamba kumba vachitumira tsamba dzefees mama vaingoverenga vosiya zvakadaro but avaningekedzera Hello mama. Shalom ari kudzadza tinoda au tinotaura ina tinoda alright tinotaura nyaya yaShoreni moro tino. Hello uri sei hapo? Ndiripo. Zvakafamba sei? Kuenda South Africa. Nekugara kwenyu ikoko South Africa. South Africa is a good experience. Alright, well, first off, about that, hello. That's it. Okay,
First off, takapfuura nemusango pakati peusiku. Yeah, alright. Pakati peusiku, and then tafamba musango kucrossa Limpopo netsoka, and then we were led by this man Angane Food, and then Roma takapfuura namo imomo, and then kusonobata bus kwakati kuma AM ikoko, and then tasvika kumba kwategara ku Glen Austin. Well, first treatment yange right, like take out and everything, but then after like vakatango chinja everything. Like Shalom zvatanga zviri zvichisemalight, Shalom angotukwa for small things and zvangodaro, but as time moved on it became worse. Like angakurowa, for instance, for very small things. Kuchikoro akatanga chiendo chimwe chikoro, and then akatransferwa to this cheap zvotsingwa nenyaya school fees angesasabhadharwe. Okay, ndomesa. Yeah, and chikafu, there were these mornings sataendo chikoro tisina breakfast. Shalom, before ndisandadzokobva chikoro, I clean a mota kuti awane mari yekunonzi yekutenga chikafu chekutadya, kuspamba chikafu pasina. And then it was up to me. I had to ration food, like 2 or 2 pets a week and everything. And well, I wrote at those people like Tegonomokoma 2 achichema chiro wari bedroom momo. Reasons I show went ever, it was never something to valid or anything to that serious. And then well, Mama some days you just come back, put tango pop water, and some nights some of the punishments involved kusatenga chingwa, wewe konorambo tenga chingwa, and then toenda chikoro takadaro tisina chikafu, and yeah, those are the three. Saka night ndida kubvunza zvangu, imi mukanzi right now uruda iwe aino kuti une 19 wave independent, you choose where you want to stay. Saka Shalom mudatina ukanzi mwanangu unoda kugara kupi kuna mama yako na unoda kugara kupi? Na gogo. Ndogara na gogo. Kwa kumbopota chinoshanyira mama audi kunoona kunogara mama chungoshanya wako. Ewa. Akaipa. Right, Temaita, anyone nangu, thank you very much. Right, gogo. Yeah. Nyaya tikuinzwa nyaya kuti vana vakapindawo vasina mapassports vakajambisa nebhodha vakazodididikazi nyaya hombe ndekuti musikana onzi anozosukawo motikari. Ai, mwana mudiki for kunzi asuke motikari. South Africa mwana anorepiwawo, animona anorepiwa chidza kusuka mota azodai. Saka pakaipa. Asi imimi naye mama kubva kare nakare ukava uina shoreni wanga wakashongoka ikati wanga wagara mama gara kuti mama maitombowirirana chaiko. Inini ndakagara kangu semwana wanenge wakabaraka, mwana aindinetsa, iwe nemusikana wayo aindinetsa zvokuti unongoshinga semubereki akabereka, unofukidzira kuti mwana wangu pamwe nerimwe zuva zvichaita zvakanaka, pamwe nerimwe zuva zvichaita zvakanaka, but mwana anondirwadza zisingatomboiti mwana iyeye. Anondirwadza mwana kundituka kwaanoindita, andizoti mastatements ake witchcraft nechichi, where does she get those statements? Iye muri muroyi, iye makazodai muri masataneti, ndo nyaya dzaanongofarira kutaura kuti anyasende paishu kuti hatitaurei kuti mwana uti toita sei, mari dzemwana zvoraiti hatada mwana anomuchengeta nei, haana basa ikoko, akasvika kumusha ikoko mainini vakandifonera kuti akatengesa friji yavo. Mwana asada kumuchengeta nei, ini mwana ndewake, but I am for the kid. Handingamuregera achitambudzika ini ndiripo. Kweyari kuti ndivakatengesa mombe 16 wanzapti venyu. Hello, ari kuti imi ndivakatengesa mombe 16 zapti venyu. Hanzi ndiye akaita sei? Hanzi vakatengesa mombe 16 zapti venyu, imi ndivakatengesa mombe 16 zapti venyu.
zvebaba vangu nenani inazvo. Let's talk about the kids. Let's stick to one story. Ndo zvaanoita. Let's try nyaya yaShoreni. Shalom. Let's talk about Shalom's issue. Kana aine any other issue nende, let it come on a different platform. Kana tutaura nyaya yaShalom, let's stick to one story. Kana other zvokusanganisa nyaya ngazvipesi. Hatitaure nyaya yemwana, nyaya yema-issues ataurwa nevana. That's the issue. Izvozvo. Right. Network. Hello? Hello, ndiri kunzwai. Let's deal with one issue. Handiti nyaya iripo nyaya. Ini ndakafonderwa nemapurisa eGuardlands musi weFriday. Zvichidzi Shoreni achada mwana iyeyuyu. Ndiye ari kuda. Kati ngaauye kuno kuHarare. Then totaura. Nyaya dzinotaurwa. Mapurisa anofanira kuzwa side dzangu. Iwo achinzwa side dzake. Mutemo wenda pakati. Mutemo haungatonge one side. Atorifonerwa kuseni nesocial welfare. Shoreni tine nyaya yakati. Are you able to come? I will contact you through my lawyers and my NGOs that I am dealing with. Vamoti saka unokwanisa kuuya rini zvandataura navo ndopandinozouya. Saka hatina dheti rekuti anouya rini. Nyaya yakanaka kuti togara pasi yokurukuru. Hakuna nyaya isingasolviki, hakuna nyaya isina anza. Makugara matare wona ivamwe. Tine kubatsirika nekuuyananiswa kunenge kuripo. Inini I love you. I love you and I miss you so much. But zvaanondiitira anokasika kupenga kuputika kutaura ma-off topic. Ndosaka ndoti I don't know kuti upstairs actually okay here. Kanzati let's talk about nyaya yaShalom. Let's talk about nyaya yaShalom. Handizivi kuti handizivi tichiri kuzwanana here. Tiri kuzwanana Sereki. I can hear you very clearly. Ameno itiko kuti munoti kudii. Manzwa zvataurwa nevana. Ndiri kuzvinzwa Serekende vana vacho vanotoda kugara nakoko havo kutaura vachidaro but dai zvanga zvaita iye achipinda apa tichingotaura arege kana achishanya kuuya kuzoona vana oya ingagara muHarare semumwe wangu hamuza kusi kure oya ngekuzoona vana achidzokera ameno because it is right now kutaura chokwadi Shoreni wachiuya ka wachipinda hausati wave stable hauna mari nokutaura kuti pane mari yakabhlokwa 3,000 so how are you going to nurture those kids usina mari? How are you going to survive? Hello? Hello? Mari yacho kuzwa kuti zvakaita sei? Mari yacho kuti ibhloke. Ku-South Africa, and I don't know, tinoda vachina ndiye akantaura kuti mama, panzvimbo yekuti vashandise mazita avo kuSouth Africa, vakavhurisa mwana mukomana uyu account yavaishandisa ivo. Iye akanditi account iyo yakaita fraud. Yaita fraud account iyo yakabva yafrizwa. Vakamumanikidza kuti kuvhura account ameno zvetrading zvaanotaura kuti anoita ini handizviunderstand, I don't know about trading dzemari. Ndokubva avhura paisa zita remwana uyu. I have to ask you for that picture. Last week, ndokubva musi weFriday, ini ndati mbuya bwatitumira mukadzi wandadzi yangu. Ndobva atumira picture. Akati tinoda picture yaiswa paFacebook namama wake. Iri kuti hello editors, can somebody edit this information so that I can be able to withdraw money? Akaiswa nepassport nedate. Tikati why should mwana akati inini mufunge zvetrading hazviiti. Ndikati zvechokwadi mwana zvetrading kwana munhu ada kuti zita rako anokunyangadzira zita you're still very young unokanganiswa zita ukakanganiswa upenyu. A criminal record haidzimwe. Regedza munhu anoda kutrade atrade nezita rake ngaabvise zita rake. Mwana muti iwewe don't be involved munyaya dzetrading. Saka ameno akamueditira because answers the money was able to be withdrawn. I'm not very sure. Saka ndonyaya ndakati inini woda kuita zvetrade shandisa zita rako rezoshandisa zita remumwe munhu. Ndomunhu ndopaakabva ati ndine mari yakabhloka. Hakuna munhu anoda kutrade nezita remumwe munhu. Kana ini mungade kuti munhu atrade nezita renyu kwakaita mafraud noita sei? Hazvibudi. Hello? Hazvibudi. Imimi saka mama naye mama maona kuti mwana muri kuninzwa? Hello mama? Hello makuninzwa? Hello? Makunzwa? Hello? Ameno chinini muri kundinzwa here? Ndiri kunzwa. Imimi mama pamakaona behavior yaShoreni ave nevamwe nyaya ndataura taurai. Hello? Taurai. Ndingoita Taurai.
iri kukati machi behavior yashorenchi ndati pamakaona behavior yemwana kuti yachinja makadi kumumbotawo action pamwana uyu pane zvinenge zvichidaro. inini ndinoda kuedza but ndikamuti uya anobva atanga kunditaura kuti uchitwenyu mune masatanisti handidi pasta wenyu ndimusatanisti saka andimbona noise yaari kuita inini handisiri munhu anofarira noise ndoda kutogara pasi then we talk. Saka at the end of the day kana ndikamuti aite zvakati haatiteereri saka inini chekuita chaicho ndopedzera ndisisina chekuita nekuti its for her life dai anouya then totogadzirisa nyaya kana pane zvinonetsa togadzirisa zvese zvaanenge anongotanga kungotaura zvinhu zviri off topic zvakazoti inini handaita kupererwei handizvonena handitozozvinzwisisini zvafanana naipe papo we are talking about issue yashalom tasaimonene zvake involva mamash issues asina kana tati let's deal with this issue tinobata nyaya 1 toita nyaya 1 yopera topinda panenge nyaya inoita nyaya dzese dzipinde one time dzinosolvwa sei you divert our attention from nyaya yatinenge tichitaura uda kuti divert taura imwe nyaya hazvizobudi titaure nyaya nhatu panguva imwe chete let's deal with nyaya yevana right. Chakuna chona hasi kupinda panapa but anyway mama regai titendei kunzwa side renyu ramataura regai nditaure naye timbotaura toga naye shore tionesane and then tozotangira ipapo kana tichingoda nhamba dzainda nadzo ndinongofona regai ndimboonesana naye kuti mudzora izve muteketa izvo idhata renyu timbotaura timboonesana pachedu kuti zviri kufamba sei ndizvozvo maitei mama. Guys, nyaya iyi iri paviri, nyaya iyi iri pa2 kutaura chokwadi, nyaya iyi iri pa2 mai nemwana wavo musikana vari kukonana andika ini kusati kwangu I hope gogo havasoshandisa vana ava kuti vaite masoft destruction kuna shorei kutaura chokwadi because taura kune vazukuru vachitaura taura mwana tindogara nagogo. Ameno guys, muri kupanzwawo handisika pane trick apa. I hope mama is not settling his course kuna shoreni uyu nenyaya yevana because pakuzoti mwana anobanzitaurisa bva tindogara nagogo tino kunovaona handii ndogara nagogo hapana kundijekera hapo ipapo. Yes of course vana vakaenda nekusango handimaona because makuenda jamba zaenda nekusango. Yes vapaigona kukanzika kuti vana vanorepiwa vanodii zvaigona kuitika handika kuti zvinhu zvinogona kuitika panguva yakadaro but vaenda kustafura kuna mai vavo handimaona vaenda kustafura kuna mai vavo handimaona vasvika kustafura kuna mai vavo kukakuyawo zvimwe zvemagariro ari kutaurwa pa hatizozivi asi ndiri kuona have I'm seeing maburi ndikona maburi nokuti tikatarisa chokwadiwo chaipo guys shore noshora haangangopengi kuti anogumuka makusina chiti mai vangu handichavadi haambopengi ivo akamuchengetera vana kudai iye choreni ari wrong pakuti unoenda south africa unokanga makuchengeta vana handika wokanga uchiita makeup uchitenga zvimota uchidini uchioneregwa mujobek umu uchitedza kutengera vana vako chikafu handimaona ipapo she's 100% wrong handimaona she's 100% wrong but mai vakumubatirawo pavana because they vasingabatiri pavana why would all this go through social services nevangomuti yautori vana vako pano kana chimbe vana vangu kuti yautori vana vako pano saka hapana nezondijekera ivo vapo ameno hapana nezondijekera ivo vapo ameno ipapo ngotira kubata shoreni wacho nokuti ndo zvatataura izvi guys kuti munorarama life dzenyu dzefake dzepressure muchida kufadza vanhu vanenge vachitambura kumusha uku muchifadza vanhu kujonuku mwana chiene musango vanaigona kurepiwa zvishuwa aigona kuurayiwa kana kurepwa musango anovachiona but passport inoita mari kutora. How much is passport? Ndosati kuti nyaya iri tricky guys, iri both sides. Nyaya iyi iri both sides. Zvekwamwari chaiko, this is a two-sided story. It's a two-sided story.
Hello. Aiwa, tataura nevana vataura zvavo but zvavataura is not something chokuti tingati azovhunduka kuti pane overwhelming evidence yataurwa nevana. No, it's just vangosara zvigeni yavo kuenda kuSouth Africa and kuSouth Africa obvious kana usina mapepa unoenda unofambawo sevafambira vakaita and vana vaiuyawo kwavo ipapo. Saka this nothing unusual about that. ndakavajambisa vangu vasina mapassport wacho ndandisina takise takajamba. Yes, tokuvawisai vapo but samwe pane zvandapikawo kuti vange vanhu vakaoneka kushandisa vana because mwana azoti indogara nagogo onzi taura ndogara pane kakushandiswa vana karipo. Asiwo iwewo Shoreini, iwewo takukutsiura rume wedu Shoreini, how can you go to Joburg and forget vana ukanga makutumira vana? Why? handina kumbokanganwa vana sisine. If I could kungoti vanhu vacho vanhu vari kumabasa nini, if I could get one of the family members dai kunzi aibvuma, you would hear the whole thing. Hapana kumbokanganwikwa vana pakaita for me to involve the family. Can you think hapana mai vangu vairamba nditaura nevana vangu vari kuZimbabwe kusvikira tino mai vangu vazomutengera foni ndakutaura kubira kutaura naye pakuzotonovatora pacho kuenda kuSouth Africa. Ndaitaura naShalom kana tino ari kuholiday chete. Mai vangu has never allowed me access to my kids ever since. Handisi kumbokunyeperai isu chiri pandakatanga kutaura zvekutora vana zvekuti nini ndakanga ndisina problem yekuti topota tichinjana vakamboni kana vakadzidza ikoko vachakuwa ndiri kuholiday kana vakadzidza kwandiri vachena ikoko kuholiday whichever the way. But this is a parent asinoda kuti nditi relationship navanhu vangu kana mwana atozvitarisisa. Ndozvandakavabvunza kuti alright, in whatever mistakes I made, why makavatora zvefose? Ana mai vati ndikavati kana vachiti handichengete vana unganetseke nemunhu ari kuchengeta vana ari paSouth Africa ari kufamba nemota nesanuni mupeka vana vake ndipei vana vangu munoti vangara nenzara. When she did that kona mukaendesa vana vangu kutyoro nemota ndiri kubva ndichivatengera maKFC every day. Vana vaenda holiday ende kuti vaende holiday mwoyo wangu wakatomboramba and tikati pfungwa taiwa taregererana, we are moving on a new chapter. Hatingaperi tikabatirana zvikumbo. Handina kuzombovaona kuenda kwacha kuholiday chero dai ndanga ndiri wrong sisineri kana pane chandakatadza andinondudza kuti aiwa mwana anditi zvakati uri kukanganisa papi. Let's try to fix, just like I'm telling you kuti ivo pahama dzevo havawirirane nadzo. But do you know kuti none of them tells me kuti namai vakanditaure navo maiguru vangu vakazozvibuditsa musunu kuti ndasikade kukudzako but namai vako takapedzisira kutaura goraka wotoshamisika. They don't talk bad about it and they don't try to make me fight it. It's only now because I what I started because I was kutaura any one of them. You know my problem is that's not matter of Garina, but she's not promoting it. Like, what I'm the type that at the end of the day they are my kids. Kanaura mai vanovaka aiwa mwana maitira kuti apa ukanganisa. Why tell my children bad things about me? All right, kana ndikuvafona undirambidze kutaura navo. That is where I have a problem with it. But ivo havana kuti vanokura kuzotaura nevana, vari kuti unokwanisa kutaura nevana. Vanoramba kana mobvunzeni apedza kutaura vanondirambidza kana ipo papa vakabuti mwana wangu mukomana ndibloki. Pandikutaura nyaya yemari yamuramba kutaura until her sister was very angry kuti nini ndanda kuti unganidze mari sister yangu yakaita chete inobatsira. Akati why is she doing that? Her sister was very angry. Ndopo akati no. Go ahead and do what you need to do. Vanondirambidza kutaura nevana vangu mai ava ngavasanyebe vanondirambidza since Shalom adzokera kuZimbabwe. Inini pandakatora vana paholiday I would call Shalom asati ane phone chandamutengera phone. I would call on my phone imbotaura nevana because I wanted them to maintain the bond. Ivo kungenda kwaita vana kuholiday handikana kuzombobvira ndataura navo till today handikutaura ndizoti vanogara kupi. This mother is a manipulator kana muvaziva mai ava. Inini pano panditori neproblem yacho zvakuti ndakatozvipira kuti kana ukama usingagadzike ngauregere havo ngatisanyeperana. Vanondirambidza kutaura nevana. Shalom ndaitotaura naye through tinopa maholiday. Vanondirambidza kutaura nevana. Zvavaingoticha tivadiki kuna baba vangu vakaikura vachirambidza baba vangu kutaura nesu. Even my ex-husband baba vaShalom aingotumira marashidi achirambidzwa kuti kutaura nemwana and he thinks it's me. Ndichimutaura kuti haisi mhosva yangu ndiniwo ndinotoshaya kuti ndodii. So even lawyer atori nesu tese against her. Saka zvavakutaura doesn't make sense. Vanondirambidza kutaura nevana kana ndaitokutaura nehamadza kuti amai vanondirambidza kutaura nevana she denies me access to my kids. That is my biggest problem. Ivo vakamboita kuinitiate contact vabvunzai vakambodii vakangondifonerawo here vachitaura nemwana kana vachiti ndisingaite.
manje ndoda kuti shoreni ndechida kuti ona kashoreni ndechida kuti ndikavaudza tigadzise nyaya zvine peace kuti naivo vaterere ukauya ukajamba manje ukaudza handisi kungonyepa vanondirambidza kutaura nevana vangu vanondirambidza chirega kana vakauya tirega kuita voice kana kunetsana navo tikutsana navo tivanzwe nemhaka yevachikura kutsana nevana tokumbira woenda kunoona vana chero kanoona vana chero mangwana chache wonotora vana handiwazviona ngatirege kuita kunge kuti tikuda kuita kunge tikuvarwisa because handisi kuvarwisa handika edza kuti kana vachinge vauya uzviniripise pasi handika tikwanise kuti titaure navo mune zvakanaka pave nekaukama kuti vana vako apa ndiri kukunzwa ini am not begging here tabva kwesoku kati more than 8 years tazvinzwa ndazvinzwa kuti maane more than 8 years handitika right mama ndavadzosa ndokumbira kuti uite calm handika very calm so that we try and solve this nyaya ipere ini ndiri independent party handika mese hamundizivi hapana noti hanzi ndovaziva ndakagara navo kana kuti hapana I'm just an independent party I'm just trying to facilitate and initiate kuti pakati penyu there should be peace yamai nemwana handiti panogona kuve pane zvakaitika zvakawanda kudhara pane maresignments and whatever watinoti handi but this is not the time for that. There are kids vari pasitikeni ende chinoitika manje kurwa kwenzou uswa ndo hunosafa anomaona muri kufaitana mukafaitana muri tu pane vana vari kugara nakoko vana ava mangwana pakanzi gogo paitika chinoitika kana kuti iwe paitika chinoitika vana vanoshaya kuti anovachengeta nozofumutauro inenge ichiitika iyoyi handimaona so vadonhedzwa network yangu achinochitsoka achinochitoka vadonhedzwa network panopinda izvozvi imbona alright vane munhu pado Prince, ndiripo murise ndiri pafoni ndiri right zvangu murakutenga muro fish alright $1 mati ne $10 aiwa tinochinja ndini munhu ameola hana chinja ndamapaketi mangati ndingatozodzoka motora 10 mari yandaikwane 10 ndingakupei motozodzoka motora 10 ndiri pameeting saka ndirauna saka munatuma paketi $10 ndine $6 zinozoya motora 10 sorry tinotengesa muriwo pano saka pane makastom no problem mari kumberi right mama kuti yavo chiwapinza ivadonidza ivapinza ivadonidza business kumberi aiwa kana wakambo ngwavha unofa kuti ngwavha tengesa maziro mama vari kuvira zandipfekwa ide vamwe vari kutora kupfekedza veikori zandipfekwa ide zvakati zvandipfekao vakwira vadzoka right pane ane foni ine noise ngatimutei wana achitaura ndakavhura friji ndindoburitsa mari okay kutokwana wanda ndakavhura friji okay tenga vanyama right mama tadzoka ndatichitaura naye shorenyu izvozvi kuti ona toda kuti tauri namama zvakanaka handisika tiwisane because muriwana vamwe chete handimaona muri maine mwana ende ukama ugezwe nesipo setsvina handimaona so ichitokea vari padonizoi nditori kumushabhati mabva vakati oi saka ndobva ndakupa $1 kosara $1 kosara $1 sorry ndiri kutengesa fish dzangu motora $1
Ndinozotora motora dola ndorasa. Alright, ndokona. Prince ka ndomsi. Alright, ndashaka kwaisi. Right. Vaenda ka. Yeah, right. Right, mina ndisicheck kuti kuvaenda pamanda. Yeah, video call. Isi video call ndiro kuitira kufona. Saka ndavadropa ndira pavaenda ipava. Alright. Right, vapinda. Right, mama, sorry yenyu, nhasi tokunetsa yati pangunge tidai. Shoreni, mama, kati ngatiteramire wangu, tinotaura nyaya yevana mugadzisike zvakaita kumashure zvindimozivana atinei nazvo. Nyaya iripo ndeyevana. Panorwa nzou, uswa ndo hunosafa. Saka pamunorwa imimi, vana havane vari pakati. Handi mazviona. Saka musanetsana nenyaya yekuti munonetsana munopinza vana pakati. Nhai mama, shoreni akati ndida kuona vana munomunyima here. Munomuratidza kuzoona vana. Mama. Vane network varoshandisa chitumwe. Vakudonha chikwira. Ini ndichitori kumusha network ikangena ninofanira kushandisa network. Isinganetsi. Tudonha chikwira. Fona. Varikufona vachitatu. Vari kuita video call. Vanenge vasingazivi kuti vanenge vachibaya vapi. Toni vakaedza futi. Right. Mama vakonenzwa. Mama. Hello. Network yawe. Apa varipo. Network yawe kunetsa. Mama. Network yawe. Mama. Hello, Mama. Hello, Mama. Hello. Hapana chinobuda apa vasikunzika. Mama zvokudza ikananga vachifambisa kupinda network isinganeti. I think kana yaita regatigotora tigotaura nyaya yacho tionesane loshoreni. Toda kuti usunungure moyo pagadziriswa mama. Asi kwangu ini zvekuti vagare nevana kutaura chokwadi handisina problem. Toda kuti vagare nevana shoreni asi iwo chibvumidza kuti munaona kupa unodira. Yeah. Right. Mama. Mama, mukuinzwa? Hana. Sikushitungidza kutaundo. Hello, Mama. Network yavo network. Iri kuya ichidona right ndizokuedha pane imwe time kana tavabata. Alright, tikatsvaga maybe late vanhu varara icho kinenge yanani pomwe yakawandigwa this time. Because inini chimwe chinhu chandine problem nacho futi chekutanga vaunza vana matters like this. Remember kuti titakuroti navo single parent. Ende zvavaita baba vangu toona ndo zvavari kuita. Ini kuti vagare nevana kutaura chokwadi tisinere. Handisina problem nazvo kuti kana vada kugara nevana indiri munhu wekuhasira. Senyepa mutoona ndomusaba ndototengesa fishi. Dhamasi chikangu akazara firiji apa ndototengesa ndotoita mari. Ndatobata kamari vanhu vanonga vachitenga vakatosiyana siyana. Ndinatoisa $5 momwe 2 minutes adokutaura idzodzo. Ndinoita zvinhu zvakanaka handisi munhu anogarira maoko. Saka ndingazonza hangu ndayo handapererwa.
kana wada kugara nawe ini ndotengesa ndoshanda ndoita What is I'm trying to connect but I'm failing. What is a message? tinozotaura nawe imwe nguva but nezvavakaita munhu wakarwadzisa it's a sister because ndiyaitotema mara azvichabuti tivomirira mama taita tida kusobva yako namai nevana iyo yasisiva kweyo vana vemunhu wani vachapedzerana iwe mira neyako yemwana iwe mira neyako yemwana tete igadzokama shoreji paunodira ukwanise kunona mwana paafungirawo ambopota chionani namai dzokera kwagogo. I think that's since gogo achida kugara nevazukuru endi vazukuru isusu namai vavo ndozvataita kumusha tauya patadira kana tauyawo tichidzokera patadira hapana pataimbonzi uyazodai kaza we know no one is perfect ndozvakati handina mhakamupa picture about it ndozvatisi kuda izvozvo not even your own matter asi tinozongonzwawo nekuti nyaya dzinozongotendera vanozongonza mai vakwadai but not from your mother. No, inoda panotsvaka nekushorenderera ndoda kunditruste panotaura neverega kuwanza hasha umbonyarira tivape mukana iwe uchitaura so that pakupedzisira handika then totaurira zvakanaka tawirirana vogarawo nevana asi anytime paunoda una vana you go and see vana ukatengawo zvawatenga uchinosiyirawo vana bo uchiita kukama nevana chete ndo patiri kuda. Alright, regai tichingosevha madhata achayo mazovabata ndokudedza that's good. Yeah, inini I'm free anytime. Kana mazovabata futi motaura. No problem. Para kuti vana vainvolve in such things inini moyo wangu hausikuzvifanya. No, zvatopera. Tatonzwa zvataurika zvatopera. Hatichina basa nezvimwe takuda iwewe namai newe tete. Zvivana zvatopera. It's a normal routine yevana vachienda kuSouth Africa iyoyo vanopinda nemusango. That's a normal routine. Kana vasina mapassport chero munhu mukuru anopinda nemusango. Though tisingazvikuridziri hazvo because vana vanokwanisa kurepiwa kana kudini. But panguva iyoyo pamwe zvikwanisiro zvisipo ndo zvinoitwa vamwe. It's not kuti vaiva ndaiva nawo inini. Tiri bhosho rendekanikokutsvaga kana ndakakanikokubatana ndavawana. Ore nachabasa sisimeni tatoti content palife but maita basa aiwa titi content family matter chaiyo inoda kutosolviwa kuti ndikatozofara ndofara zvekuti mapedza tawirirana kuti mushanyirani tona vana tobva tafara anditi alright maita basa alright sharp inogadzirika nyaya zvakanakisa inonyatsogadzirika because mai vake is even willing to talk. Mai vake is even willing kutotaura naye. So inogadzirika panoda chitengo kakuzvininipisa bijana togadzisa nyaya iyi vowirirana voenda kunoona vogadzisana voenda kunoona vana vake akasununguka. Right, kana vamwe vachita kufona vari kuti kana vari panda kutofona nenyaya dzanamai dziri nhikikiri dzanamai idzi dzakadai idzi komendai izvozvi otherwise ndoda kupinda pakuipisa. Komendai izvozvi guys tipinde pakuipisa kana muchida kukomenda nyaya dzanamai idzi ndomukana kuti mukomende iwoyo andimaona aiwa titi ada kuti ndauya kutite mai vake content hatingavaiti content ngavagadzirisane andimaona ngavagadzirisane mudzimba vawirirane ainde kunoona vana parodira ende mai vacho havasi kuramba vari kutobvuma saka iyi yakafita kugadzirika iyi kwai ndandati zvetindiuye nayo mai tivaite content ndikati aiwa titi content mai panotopenga oshorei kwai tivaite content saka hativaisi yemombe hainoinesiyoyo haisiyo tafambira pano tafambira yeukama hwake namai kuti akwanise kuona vana vake vana vanogara namai vake saka anofanira kuti akwanise kuonawo mai paanokwanisa kuona vana akwanise kunoona vana chete right. Right, vari kuda mwana kufonana pasina tipinde munyaya yenhatu. Mapedza right, tida kukata ndodzoka togosanganisa here gai timbokata tidzoke musainda gai ndikate ndidzoke.